Coach host wetamuka coaches T1 kana kuti Tawanda Maizivei ashaika mushure mekunge aisirwa poison. Welcome back to your channel. Please don't forget like and subscribe. Zvakaoma guys, zvinorwadza moyo. Arikunzi akadya sadza ku Newtown ndokupinda munzira. Pasina nguva yakambodini akabva ati ndiri kupera simba ndokubva atongoshaikira passport. Zvakaoma guys. Haana kumborwara, akangoti ndiri kupera simba, ndiye angatori pasteering to Zimbabwe less than 30 minutes munhu kwakutoshaika. Vamwe vari kuti aiwa anga asiri driver, anga achingoriwo host. Then comments ari kuti wedwe rest in peace, but you guys musanyudze zvinhu zvevanhu nekuti hauzivi anokusota. Hazvizozivi kamwe munhu akashanda gore rese then mobva mamunyudza vakomana. So vamwe vari kuti aiwa inogona kuva isiri poisoning, asi kutorohwa chaiko kwemunhu amakambonyudza ashanda gore rese imi mobva madya acheziya. Okay, pakadai zviri pachena vanozivana inside job. Manje umwe achashaya chaakaurayira munhu iyeye azocherera gomba rake ega, ndiye achawiramo. Vamwewo Prince ari kuti papa munhu anenge afa kana necovid zvayo muchinyeperana. Mashure amunotaura pano asina kana umbowo. Vanoziva vari kuti ipoison ndo zvataurwa. Kana paine zvichange zvangobuda mumapostmortem change chingokuzivisai, but kumabhazi uko vanhu vakuitirana godo. Tamuka yaane makoches akawanda ende vakomana vacho vari aggressive. Ndo rega bhazi rokuti ukasvika kuNewtown unogona kungokwira nekuti ndo rine mabhazi akanaka nezvimwe zvakadaro. So vanhu ngavangoita careful kumabhazi uko. Havazivi vese vanofarira progress yamunenge muchiita. Just be careful nekuti kana vanhu vakuisirana poison muchikafu, pamwe pacho munotonotenga makangomira pabhazi popaya, kana kuti kungotuma munhu onotenga zvobva zvangokandiwa imomo, watodya watofa, mhuri yako yatosara isina muchengete. So guys, vanoshanda mumabhazi kana zvichibvira kuti mudye muri group kuti mungova safe, beta muchingoisa chikafu chacho pamwe chete mungoungana. Usatume munhu unotenga chikafu, enda unozvitengera wega nekuti hauzive chakapakatwa neumwe.